Makadisi meli zita ndoitawa Brilliant Museva. Ndini mai wekubirwa mwana. Ameno makambonzwa maudzwa nezvazvo nevamwe mai anonzi maigezi. Saka ndaichikumbirawo mundibatsire kuposta nyaya iyi kuda vanhu ava vangawanikwa. Nyaya yacho yakamira so, vakasvika pandiri sevanhu vaida kundibatsira vachiti vanoshanda nezvekeki, home based care. Ndobvavati nyaya yacho vakasvika vachiti vane mwana vanoda kuchengeterwa, vane mwana vanoda kutarisirwa mwana, vanoshanda kunonzi kuFar East Hospital. Ndobvavati vanoda kusarirwa nemwana. Saka inini zvinhu zvaisina kundimirira zvakanaka, ndaitotsvagawo basa. Ndobva ndati alright, ndori dango piseki kusara nemwana hapana chakaipa. Ndobva ndatanga kusara nemwana wavo last week Wednesday. Saka ndakasara nemwana wavo Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ndokuuya kwandiri. Saka vaiona situation yangu kuti zvinhu zvaiva zvakaoma because ndaisiri kushanda. Ndobva vanditi iwewe tiri kuona situation yako, kubasa kwedu kwatoshanda kune madhona ariko angagona kukubatsira. Sesu tiri kubatsirwa mwana wedu uyu watinaye, hatisisu hatisisu tinotokubhadhara. Madhona aya anokubhadhara mari yokuti usare nemwana. Mari yacho i3000. Ndobva vati 3000 iyi 3000 iyi tichaita zvokusenderwa nemadhona. Saka madhona aya anosenda through ivo youya isu tozokupa mari yacho. Ndomatauriro avakaita kwandiri. Ndobva ndati alright. Saka vadaro ndobva vanditi iwewe tichakubetsera kuti uwane zvinhu zvokupfekedza mwana, uwane chikafu, uwane zvese. Ndikati alright. Saka nemusi weSunday vakauya kwandiri vakati mangwana uchatipa passport yako nekadhi romwana toenda tese kuclinic, kuhospital kwatichanosangana nemadhona aya kuti akupe chikafu nezvese. Ndobva ndati alright. Musi weMonday ndobva vakauya kwandiri vakati tauya kuzokutora kuti tiende unotora zvinhu zviya. Ndobva ndati alright. Zvikanzi toda masamples ehembe yemwana. Ndobva vatora vanonga hembe dzomwana vakati kuti ndobva vaitoisa mubhegi vakati musawara tinodzoka nadzo, madhokuta anoda kungonoona kuti anopfeka hembe dzakadii wati. Ndobva ndati alright. Vatora hembe dzomwana nekadhi nepasipoti yangu vakati kuitira kuti tinonyora madetails ako nemwana anyorerwe mukaka anenge achinwa, nokuti zvinhu zvacho madhona acho anoda zvinhu zvakarongeka. Haadi kuzoti mwana aite reaction kana zvakadai vachingondivhara-vhara. Saka nomusi weMonday iwoyo ndobva ndakwira vakati iwe chienda kuJoburg ndokwachichakusendera message, uchapinda voucher ndokwachichakorektera zvinhu izvi, mukaka nehembe dzemwana nechikafu. Ndobva ndaenda kuJoburg. Ndiri kuJoburg ndobva ndavafonera ndikati ndasvika kuJoburg, chindisenderai meseji hasati zvaita here. Zvikanzi mira 3 hours because vakatotora nesim card rangu. Mira 3 hours rokukurotera data right now and mira 3 hours madhokutas achiri busy nemwana. Senge munhu asingazivi zvacho zvavaireva ndobva ndamirira 3 hours dziya.
after 3 hours ndobva ndafona foni yanga yakungoringa haichabatwi. Ndobva mwoyo wangu atanga kuti zvinhu izvi zvika izvi ndobva ndati gai hangu ndinde kumba hazvibetseri because havachapiki foni. Ndiri munzira ndobva vakandisendera meseji yekuti mwana tato shamwari mwana wako vakatoti ndichakusenderai meseji yacho zvaive vakatonyora vakatoti taenda nemwana. Ndomaitikira zvakaita saka inini pavakadaro ndopandakanoripota nyaya yacho kupolice station.